chirifano si chimbonzwa unyaya iri pano handisi kunzwisisa rudo hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana kugara uchitsika-tsika iwe chiripo chaunovanza chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditayamo maziso chimwe ndingaundimaumi Ngatisimbuke kama asimukuona bakanuti wasvika. Aye. Oh wow. So this is your president. This is cool. Oh wow. We don't do this in Egypt. Oh wow. Wana maika warungu shere pano warungu pano nyasi wana maika Sodhoma ichationesa zvinhu zvizhinji wana mai. Vanhu vangu mose relax yenyu handiti handirume ini. Oh kuruma munoruma basi kundolepako chete. Right. Tipewo kanzeve nhaika timboti mwenye eduka sevanhu vedare. Ndiri kungonzwa hangu kane makuhwa ka hanzi vanhu vari kufara nematongero andiri kuita kamunyika ino yeSodhoma. Mururu nemuritsoko. Mururu nemuritsoko. Oh wow. Oh wow. So this is how you guys do things here in Sodhoma. You guys are actually civilized than I thought. Nice cars, nice women with big buttocks like this. Oh wow. Iwe, nyarara uko. Abe, awakapusa. Asa mukone pachirungu. Mukuti anokuzive chiri murungu imuchitaura shongiri chenyu. Mutibviwe uko. Ime amaimi, asi muneni kai. Tireke zvedi isu tikuda pazvokumamisa vanhu makuseni akadandiya. Hadozi murungu imi mwana uyu, mawa. Uyu muchambera uyu, adonduraisa kauyu. Murungu bakanimi mazoba izvaari kutaura zvo. Handiti ndini ndadoya naye here imi vasikana, seke mune munyabvurira imimi. Saka murudzii? Munhu mutemaka, asi anongodogara hake kuIjipita uko, saka vanotaura chirungu nechiGreek bedzi, shona hadowe. Oh, tazvizwa. Ko chinyiko chiri kumeso kwacho ngaabvise kamuti muone. Kwete vasikana, musadoite dzungimi, kwavanobva kune COVID-24 vasikana. COVID-24 yekutodini kweminyongo? Kwai kune imwe futi iriko ikoko, saka ari kudotya kuzadzwa, ndiko kusaka maona akadopfeka masiki kudai. Saka manje zvinenge zvakunakira iwewe kamuridzi webhizinesi. If you just pay that little amount handitika, tichaita make sure kuti hauzofa wakasangana nedambudziko rakaita sekubirwa pamwe chete nekutsirwa nebhizinesi handiti. Right. Umwe mvunzo. Oh wow. Oh wow. This is so beautiful. Auntie, they even have a microphone. This is so nice. Oh wow. Look at that girl with big buttocks. Iwe, uchazwika uchireketa ukamamisiwa uko. Oh wow, kutodini kuti vhiyo zvedisu. Auntie, she's scaring me. Imamai, musadotyisidzire mwana wasisi vangu, mawaka. Sorry kamuwa murungu ndiri kutoti kutamba ini. Wana mai, pano tambo yako itisiwe shuwa. Kubva ipo ndasvika, kusvika izvozvi palibe kana chibodzi zvachene chadotaurwaba. Tiri kumbosanisiwa heko chaizvo isusu panapa. Muchawikwa imi, idotaurirai pasi uko. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Auntie, there's another woman with big nyash. Oh wow. Oh wow. Ndo chirungu chona icho kuti pese ipo wataura ningo chindoti oh wow. Wana maika, zvogore rinochere. Okay, so we thank you very much for your contribution to this meeting. Can someone give me a quick rundown yezvese zvatataura panapa ka? Matsabidi, tiudzewo zvese zvatataura panapa tinzwa. Mati kwai mati mimi munhu akando ndiri kuti nini. Iwe, usatipedzere nguwa boswa. Mukuru ari kwakawanda kwarida kuenda. Mukuru, mati kwai zvese zviri munyika muno ndo zvenyu handiti. Wakadziwo ndo wenyu, Mario ndo yenyu, Mastoro ndo yenyu. Viva Sibina Chifiva. Oh, viva! Ndapotsa ndabatiwa wena. Hatina kudzere bedzi. Hapana nakanyanya sereki pai. Vanhu muSodhoma wakadhibha mugenga wangu. Vakableya. Ndakandityika ini, next time ngatisazviita futi. Wangu, handisi kumbofa ndakazorora kusvikira ndabata benzi weziya. Ndobva ndari kwangwana, ndobva ndari shimanda, zvovharana. Iwe haudooni here kuti hazvidoite izvozvo. Wakaramba usingadonditeerere, taakuzonetsana manje. Chibaba, hundiropedzwa nehondo kana muchinge mazoraga. Road of auction. Hai, bva apa uko. Inga udori stupid yemunhu naive. Manje kana usiri kuda kudonditeerera, chibva kumba kwangu. Wonoita hono yako iyoyo uri kusango. Seko usingadohwe iwe. Uri kuda kudondipfurisa here nemasniper aya. Chibvigwe uko. Saka kuti ibenzi rongonditadzira inini. Zvongopera zvakadaro bedza. Usaita iyoyo iwewe.
sete iyoyo. Tamboti urege zvakadaro here ini. Shandisa brain chete, ukasadaro unofa iwe. Beta, kufa kunozoiterawo mani. Unozosara uchita senda kakirara. Saka wedensi. Handiti ndonguva dzanobuda chikoro here dzinoiye kurunga vacho. Ngatimupikei nemota ndobva tangopedza nyaya yacho ka. Ndotamu dzake dzodzidzi. Icho. Bedza unozogaya. Saka ngatiti dha. Amshuwa vatobuda so. Masura sema migration. Amene kuimba song yangu ibodhi chiri nyowanika. Asada era lati enzikone povo. Zvakurunga asikana. Handina kana chimwe chete chandawa ini. Ko wakadomirire yako ipapo. Kutokoka hangu asimba kuti ndifamba hangu. Kana kuti gede mazana avachazontora. Komem ndani kakagara kumashoko nyakapfeka chifesi tinge chenguru uyu. Mwana wasisi vangu vekuijipita uyu. Chipinda orati ndidarike ndichikusiya kumba kwenyu. Okay mama migration. Asi uyu nguru weka uyu anogara kumashure. Haina ndikambogara kumashure ndogara kumberi. Okay Prince. Oh wow. It's fine. Let me sit in the back. I actually love the back seat very much. Oh wow. Muzukuru ingini beti regeza zauri kuita izo zori kuziswa ka. Ndiri kukutsiura kakawanda stereke muzukuru nati regeza zauri kuita izo otherwise ka ndichakurowesa nemheni kuita 16 mapieces zori kuzizwa. Samutofunga ndikuita zvekutamba nemi kainini. Alright. Batai makadandi. Iwe ngaindirowe kamumheniyo. Ngaikasikidze. Kwete muzukuru kaenda kuregerera zisikaiteka. Mheni yana sekuru manjuzu nana machembereka. Aiwa ndaiudza kuti sakurowe enda kuregerera muzukuru. Saka iwe chingobva panapa uende kamuzukuru. Iwe ndikudaba. Bata wakadandi. Usadaro mani usaite faninga so mani mambama ako ari kurwadza aya muzukuru. Ingiri beti ndinzwisisewo kani mambama ako ndati ari kurwadza uri kuzizwa ka. Iwe ndipe mari yangu yo yese yawakaja. Wazwa ka. Unofunga kuti mari rinyore kutsvaka nayi. Ndipe mari yangu uko. Nyongono yako iyi. Iwe ingawani ndakudza kuti ndiri kuenda pasi pemvula kumozambika handitika. Ikoko ndiko kwandinonotaura kana manjuzu namachembera handitika. I think ndinodzoka next of next. Okay, mira ndipinde mumba mukwamu ndikutorere mari yako. Ndati mila muzukuru ndipinde mumba mukwamu ndikutorere mari yako ndikupe. Iwe ndikuda mari bachete wazwa. Imbo mbakabodzi kwakandiimbisa kaye. Uchizvita nenge unorapidza fani. Ini ndiri mulapi Ingrid ende unoziziya kuti sekuru apiri vanorapa zisikaita atitula kuzizwa ka. Asi chunu wani chakandinetsa ende chakandisamisa ka. Ndakati ndichisvika ku asemburi yetu yevaroika. Ndakabva ndasvikoona ka usipinechi ariye mukuru wavaroi. Ndiye aitora ana asemburi yese handitiri kuzizwa. Saka ndinokumbira kasawira undiregererewo kana kuti zvinhu izvozvo zvakandisamisa zisikaite. Ndatimbaika mwasekuru. Murati ndikukwatsirepo karere. Sawira dzola moyo. Danaka kudza kutamba uchidaiso. Kana chule anotamba chidaiso. Kana sibi anotamba chidaiso. Zoti gawi anotamba chidaiso. Wira dzola moyo. Wira dzola moyo kuzoteza mntu anotamba chidaiso. Che kuti che kuti che. Migration. Kubvira rini kwa muchingotendera muno muchingotidza madi yangu mandisiya kumba. Hey foreigner, tell you to drop me at home please. Oh wow. So you want to be dropped to home? Kurungai. Mama migration. Se unagona kutarasara kuti kurungai rechishona, aiwa ndudze. Ndine mnakada semusodhoma muno. Relaxa, kwa mwanangu kurungai handitika. No, hey white boy. Tell her please I want to go home please. Oh wow. So kurungai, you want to go home? Well, if some of us are on the Gidemaran. Unaziya kurungai no kwangwa no gafa. Jikoshomoneka mama migration. Urema doti tize. Ndiwo shomoli handiti uruda kuti asungwe nemhosva yekuda kukuuraya here. Saka takudokuuraya onyatsofa hakozve. Kwemi maitekera kupi nyaya yacho mama migration. Saka wembwa, handinozinzwa futi izvo zvanzwa. Sarudza zvauri kuda mfana kuti ndingokwangwa anobva wakarara kana tofonda radha rako iziya. Urizoti iwa unobvira mbokwangwa nwaneni. Tobva tangobudana. Panongoziya dhokiti rangu radzimwa kusaita azuko. Ndopanobva ndakusiya uchienda ipapo. Yuwi. Ko benzi iri zvaradetira weti.
padedisisiti pangu nhai masikana yezvo ndedzosazvitye achanhanzva nemuromo wetu iyoyo waiziya iwo mfana iyoyo hauswera kutaura kaiyoyo orit ndikangokukwangwana wanzi zviendo haijime ichi aiwawo shomoyo chamwari mira kaka unza fana tena ndifone iyo mfana iyo fona neyako iyoyo waiziya ufungoti handizviketero kuti yate munenge nayo goshi handinosikora kuona mafidhiyo ana yangu mangu ireyo nana rurimi rwrefu tiri mukirasi fona uko wapedza dauti unhanzve weti yawaitira pasitira bhedzi ehoi rega ndifone kwazvo ei mama mai krishen asi mi munodana nawo shomoolekani ndakakunzwa zvitaura musodhoma muchibabaka hameno yesaya nzikaikati murangu ndiyandakatishuka risiriyasi maiziya aucheki driving kusweri kugeza maplace timu kana muchinge mazoraga kana uchida legit drivers license repapo chairo maiziya tibate isusu veauteki driving school maiziya tokuisa madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine mainstructors anogara akanota badnesi maiziya zvokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zvezve unenge uchiketa zvokuti uchingosvika uchingorodaiso wogotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze maiziya muno muharare cbd panamba 2 robert mugabe ofisi b2c maiziya uyai titaure kana kuti munongobva womva maiziya panamba zedu dzanenge sapaskirina zapodzo maiziya kana makuuyaka muzazokanga kuti rodhilulu maiziya kana kokopina tombotomvera namana